Mira panjimbo uzajeuke, oh mira panjimbo, oh uzajeuke, oh mira panjimbo uzajeuke, ngati mira, ngati mire zemuzamba ngwena, ngati mire zemuzamba ngwena. Unorigwa hazi uchizomuka abo vajene vodaidzwa. Yes, pamusoro ivana veZimbabwe, vana vaPresident Advocate Nelson Chamisa kumativi mana enyika nevari diaspora vese pamusoro iyi. Ndoda kungokutendai nokuramba makamira naPresident Advocate Nelson Chamisa. Nyangwe zvireme, nyangwe zviome, ndofunga maakuzviona kuti munhu akamira pachokwadi, munhu anomira nevana veZimbabwe kuda shanduko, munhu ane chiono, munhu ane zodzo. So ndoda ngokutendai nokumira naPresident Advocate Nelson Chamisa kusvika zvanaka. Chiono chiripo ndechekuti ndifunga kubva izvozvizvi, last time pavaenda kuBotswana makaona kuti munhu anodiwa neAfrica. Zvavari kutaura President Chamisa ndizvo chaizvo zvavagara vachitaura, kuti vana veZimbabwe zvakuda kushinga nekubatana, kuti titore nyika zvakuda kushinga nekubatana. Hapana kana chitsotsi. So munhu ukangoziva kumira pachokwadi, zvinhu zvinotifambira zvakanaka. Ngatingozivai kumira pachokwadi. Kubva kumashure, musateere vese vari kutengwa ava havana basa, dzagara dziri nyoka dzeZANU-PF. Ngatiteerere mashoko aPresident Chamisa. Ndiye mutungamiriri wedu, ndiye mutungamiriri ane tsitsi nevana veZimbabwe, munhu ane chiono chekuendesa nyika kumberi. So ndoda ngokutendai vana veZimbabwe, shuwa yakwana nguva yakareba tisati tamboonana, tisati tambosangana. So vanhu vane zvidokwa dokwa zvekuti vanhu vambosangana havo, asi aiwa social media inotibatsira tichionesana, tichiteera matsimba aPresident Chamisa kusvika zvanaka. So vana veZimbabwe, ndoda kukutendai pakadzika dzika pasi pemoyo wangu kuti aiwa kuramba kwamukaita makabatira pana President Chamisa ndizvo zvichaita kuti tibude mumadhaga matiri, tipinde muKenani tisina vatengesi vapera kubuda. Ndifunga muri kuvaona vamwe vacho vachirimo mchana vasara vashoma havo, tichiri kuvaona ende taakuvaziva. So aiwa ngatichirambe takashinga nokubatana tichiteera gwara raPresident Chamisa. Ndokutendai vana veZimbabwe, ndifunga zvinhu zvese zviri kuitika, zvese zvimuri kuzviona, mashoko aPresident Chamisa kubva kumashure kusvika pari zvino, kuti vacharamba vakamira pachokwadi. Ndiye munhu akawina ma-elections, ndiye munhu akawina akadiwa nevana veZimbabwe kuti atungamirire nyika yeZimbabwe. Izvi zvimwe zvese zviri kuitika zvimahumbwe. Vana veZimbabwe rambai makadaro. Thank you very much. Ndokutendai zvikuru. Ndatenda.